celebrity gossip exclusive. If it is your first time to come across this channel, don't forget to subscribe, like and share. Chenja kutanga ndechekuti speaker mutauri mukuru weparliament vamudhenda zvinhu zvavari kutaura zviri pamutemo here kana vari kutaura zvinhu zvemumusoro mavo, nekuti imba iyi haisi vamudhenda ndeyenyika. Isusu hatina kuvhoterwa navamudhenda, takatovhoterwa nevanhu, endi vamudhenda havana kana kumbotondisira kana vhoti. Kuuya panapa handina kuuya nerudo rwavamudhenda, but ndauya nerudo rwavana vachikanga danga mvura. Saka kana zvinhu zvavari kutaura zviri pamutemo ndinofunga zvinokwanisa kushanda, asi kana zvisiri pamutemo hazvishandi, nekuti hembe dzandiri kuona dzandakapfeka dzandiwo vakanditengera, ndakatotenga nemari yangu. Saka kana zvinhu zvavari kutaura, because iwe ilawyer ndiadvocate, saka haufaniri kungotaura zvinhu zvisina mutemo. Kana zviri pamutemo tichaona zvichishanda, kana zvisiri pamutemo hazvishandi, nekuti kala yavari kutaura kuti ndeyebato handizivi kuti ndeipi yacho, nekuti muno munyika muno mune mapolitical party anosensa green color, yellow color, black color, red color. Saka handizozivi kuti vanoti ndeyebato ndeipi uye isiri yebato ndeipi, nekuti zvinozotoguma kuti vanhu muparliament vanokwanisa kuzotouya vakashama, nekuti makala ese game party. Tichaona nekufamba kwenguva. Video ramuri kuona iro ndera MP vekudanga mvura vachipopota MP veCC kuti akondo zvipi zvotwa mudhenda vakutidzingira kuti takapfeka zveyellow muparliament, mutemo upi unodaro?